Ruzhinji rweZimbabwe makadi zvenyu mbiri yedu makuiziva vazhinji vacho vachangoti joina aiwa isusu mbiri yedu ndeyekuita makuhwa tiri ve.com mukange manzwa zvinoera zvinotyisa zvinoshamisa kwamune muri ikoko aiwa titsvagei isusu veSly Media TV tinodzifambira zvisinei kuti muri kupi vazhinji vanotera Sly Media TV vanotiona tiri kunzvimbo dzakasiyana siyana tichitevera nawo chinangwa chiri chekuti tiwane zvinokuvaraidzai uye nezvidzidzo zvinobuda munyaya dzatinokuunzirai. Nhasi uno tiri pamba kana kuti padare pasekuru Bunza Mukombe. Sekuru Bunza Mukombe ndivozve vaya vakaita nyaya yevakomana vainyenga madhongi vekuBeatrice vakavagadzirira upenyu hwavo ukaita zvakanaka. Nhasi uno tiri pano iri part 2 yenyaya yatakatanga yemwanasikana anga achirasikirwa nepamuviri kusvika kanokwana kuita ka8 achingoti nhumbu yake kangosvika 6 months yobva yabva ikasvika 6 months yobva yabva ndokuya ndokuzvitsvaga aona Sekuru Bunza Mukombe pasocial media ndobva asvika kunoku akabva anzi uenda unouya nemubereki wako ndobva auya naamai vake ndopatakazosangana naye amai vachibva vaudzwa kunzi mimi amai makanotsvaga mushonga wamaida wanga uri wokuti munzwanane nekuwirirana pabasa nemurungu wenyu nekukwidziridzwa nekupuhwawo mari yakawanda asi hazvina kuita saizvo vakabva vatanga kutovengana nemurungu iyeye. Chechipiri ndechekuti mushure mekuvengana chimwe chakazoitika ndechekuti ndo zvakakonzera kuti mwanasikana wavo ave anobva pamuviri pachinge pasvika 6 months kusvika nhumbu dzakwana kuita 8. Zvinotyisa zvinoshamisa uye zvinorwadza kune munhu anenge azviitirwa. Chakakonzeresa chi? Mushonga wakapanduka. Nhasi uno vauya nemabhegi avo kuti tione kuti chii chichabatwa chakazopanduka kubva kumushonga weLucky chikazopedzisira chakudya vana vemwanasikana. Regai tipinde mudare raSekuru Bunza Mukombe. Sotora chipinde mudare. Inoita. Ukamona. That's what my big. Katika na wao taita ungefunga. Mwanzo wasema. Mwanzo. Anasema sasa ni kusimba sasa. Kama mkadi. Mwana watano hapo mrapasha. Anzokadia kwa mzuko. Danzani. Angononzia. Tokumbira mai mubate microphone anenge akutaura naSekuru anotaura akangobata maoko kudai anditi mwamene wazindizvo kambira hapo wanakuruka kuna nyapi anzo gose wasi amai vachiwa vega kuna umata ayo mai bata ini wando kuona ngangi ndruba mwana kamwe vajezi jodeza zina manjito saka unozoziva amai kana vachibaseka vega iwe mwana wako mwana usinga avaindudi Alwala zinebini amuja. Joseph. Ni manu mwenyewe. Joseph nomzia. Nomzia Joseph. Akala bari ana. Anza rugo. Ndini. Ndini mabambazi mlagisi. Saka pesa hapo ile gele kumatana. Nandaka miswa ni basi. Kwacho nandi ungurukure sere. Sasa singaite kuti ndimbouya daichana kubirwa nevanhu. Era basa racho rakazopara. Unorarama ne? Ya ipapa pakai. Waidari ndoto lingemwaza panopa. Asi chipo nacho. Asi chipo ozvaonacho. Chinogona kusunguka. Wazilongo ono wanaita zaimiswa ndoto. Ndinechenda kudzisa kubva nasi mupenyu. Ukambere ndiwepo ni ngoma. Uona mali. Anotenga ruzeva kana state. Uitariri toto ni mabambazi yo kumumba wako chazogara unoti ndo musha wangu anduri kuvaka. Otenda. Enka na kadini so. Wala mpesa ngosesha iwepo. Chero kupi. Kuchiweshe kunoenda katengera mama. Kuchiweshe. Inuzere bini kuna saka senda kuchiweshe ndo wandudza kuti kuchiweshe kune stand. Ngalo himina saka senda kudza titenga paunovaka weka so isidi ndema ndidi da kuchiwesha ndo watengera mama ndakwama para gabene sine chitenga pamba paunoti ndo pako nemudzimai wako nevana vako ndazvinzwa ukandeti mavamene paje sekumba walinga kudaro mari yoyo ichakata
Sindizi zikozi ndakutokamana papote. Bakutu kana wawaka kumba kwako uzoyazo ndishedza sekulu ndapedza kwaka. Shiya muone pa mukati wake. Ayo 110. Ni mapambezi weka so na yako. Sindizi. Mali orupa na ishoma pane mali wakasikiro na mwalo ndo wanofana kubata. Na chokwada zvinotombotauriwa izvozvo bati Bali de. So ndizayivulira mali yo. Asi mali yo ndakayivulira usawe kwandiri uchiti sekulu ndikuwa na mali. Ayo amene sindizi dama. Kuda kudozo yazo nditola panapo kuti sekulu ndavaka ndane pekugara. Nditi kandane dzimba ndane zvifuyo. chokwadi Maudaniza umene ko nisora panofi. Etai ni mtoto sana. Ndakukwanisa kulima munda wangu sekulu ndane zvifuyo ndane imba yangu yekugara. Nditi anduzvinzwa ndimene ikanzanzo. Kweli tulunda usika. chokwadi ichocho. Nantresa na ngunda. Imba yete inooneka kwa 5 room ndaso shenda. Ova? Uzinza. Esako adwa. So amai pa unofamba nawo. Unenjisisa ka. Notenda sho. Ndauka kuna nyabe na wewe anyo amenya. Ndeje kuti usatsamwira amai kuti takubvisa zvikwambo zvavo kana mishonga yavo. Ndimbofa ndakatsamwa. Ndozvo zvinoitika mulife. Jango nende daikiwa amai vako wakapata mishonga. Ananyabe wanani. Wachida kuti Mulungu wavaishandira akwanise kuvaona. Uzvinza. Wachida zinangu pakuchodoza njini. Wakabata mishonga ndo mali sema naitambura. Asakapiwa mishonga isiririyo. Uzvinza. Chokwadi. Yosani itanye kama. Samula. Wakapiwa mishonga na munhu. Akavapa mishonga. Menewo sindizi ndiri mpondo. Wapiwa mishonga iwo ndo kukutambudza muzola naso wakuuraya vana vasisi vako. Wazvinza. Wakatendera na mimba sachita mimba zikupa sisi wako amai vako mishonga wakapiwa. Wachita na wawe. Pakauraiwa mwana mucheche. Kuna dzimbana nangwe yara ngomba so. Ora mwana mcheche patoro ruoko le mwana ruoko chechero mwana. Ndini mgondo so. Inaitwa esako. Mishonga iyo. Kabera ndivyo ita. Yakatambidza amai vako ndobvaona kunge vapiwa zvinhu zvichavabatsira but vakanga singazivi zvinhu zvavapiwa. Zvinzo. Vanopa nditenga chitanga ine zvakawanda. Doto sidamika pamene kumbomba sina. Siri kwandiri chete. Upona po kumene paje kuna akabatsira kwakasiyana akabvisira zvinhu zvaibvisirwa. Icho kwadi na nyimene icho yanachititso panopa sinizmitesi ndako urombwa kana kuwatuma kutenda munotora zvipambo uninzwisisa. Dege wadambwa malanya. Asi vanhu vese vaishadire mwana akauraiwa anga ari muchawa. Somina lina mapambaizo wachita ofisi mwadi. Ndikuno kukuudza kuti mwana anga ari wana akauraiwa. Wazvinzoka? Ndo mishonga yakazopiwa amai vako. Ndi mzombo waikamkosa mene lindia. Esako pamene paje. Zvadaro mishonga yoyo vapiwa amai vako iwe. Saka kuona kuti sisi vako vakubereka vana vachifa kana mimba dzichibva. Chokwadi ichocho. Panazvinoita ni mapambaizo na iwe mishonga wakabatwa ndo mwana mucheche akauraiwa usina ukama ndo mishonga wakapiwa amai vako ndo saka kuona mishonga iri kudzudza. Ukata nyimene zidachita ni mapambaizo na iwe po sindizi ndega nini wamuri kuna sekuru panapa. Vana kusvika pambogara amai vako ndipagadzire ndega nini. Kade mvindo zakarapanga makosa. Wasakwanisa kuzosvika futi mushamo. Ubere pamene paje vachikonza iclub ana train. Asi unofana kuwapara nyora dzekuti vasiye kuroya. Ndizotoza zotoza imidi kuna wamvini msora nani. Asi makavenga mai venyu muchitanzi varoye muchatambura. Chinja nongofarira chinhu hani sekuru. Mama wakandiudza chokwadi ndakazviziva kuti dai vakatsvaga mushonga wavo vachiti vada kuti uraya kana dai takapera kudhara. Kozi baba wangu nini wakafa 2011. Ndatanga kugara mama dzangu nini dzakandiramba ine. Mama ndo wakasara vachicheka vachigara nini. Sai papa ndinopa believer sekuru kuti dai amai vangu dai vanga vari murwede vakandipedza kudhara. Ende dai so izvo ndisipo. Dai ndakatofa kudhara but ndo ndimbofa ndakawavenga nekuda kwezvinhu izvozvo. Ni mapambaizo
nadhire chiti vapambaizepo kunukatana kakata mai vako wasoro iteti nyepo taine ninukatana koza mai vako ane mishonga kwa wakairoma ukonza mzukuru sindizi chiti ine asi munhu akanzi muroyi hazviroti achauraya hama dzese posara pasina kana mwana kana 1 chokwadi mangu amene azidaika yadakhala na gazi so gazi imene rachodoza sinera pana wangu mishonga inoona kutokura neropa munhu ari muroyi kudara vanhu vatokuchengetedza kuti mwana wangu uyu musauraye asi vamwe wachifa imise mombe asina ivamai vako microphone yakabata lini mtu wasesi yopo akimu nita Sekuru ngabeli zote akimu nita uroyi wakaupiwa nani na zvanzana achitukura mariwa mene wanyabe sindizi izvo zvari kupiwa nakakupa uroyi vakafa so adwara senzi mini wachita wakashaka uroyi nekuda kwei basa kuti ndiwirirane nemurungu andaishandira ndisposa daima pa imene zopanopa ndiruda kusiya sekuru siringu yamuna dzoto sadachoreza njito yamvi zvikambo zvako wauya nazvo here kana taona kuya nazvo tauya nazvo taidonotora warani unewe iwepo kana dzinomo iwepo uchite pesani waradeke eta wemo wechikwambo chanomba mako unoziya ndakakuti chifembedzi chikwambo ichi unokwanisa kuziva kuti ndiwe here ndausi hwema uyu waingochinja chinja paingonzwika hwema wakasiyana siyana nandirezo ngetirangachitoa chikwambo chako chomubhegiripa bhegiro sekuru vapambaize vachite wapeze hongo sekuru ukatire diliwepo tora kugeza maoko nemvura umwaye tono uchibata to uyu ambotaura kuti makamboenda kumwe mukambobvisirwa zvimwe zvakambobviswa zvazvizvi painguvataura mwana wenyu akabvuma kuti hezveshuwa chii chakambobviswa pamusha penyu kana kuti mumba menyu apa zvaibviswa paibviswa nyanga zvimwe zvichitonge zvanagondwa turuka zvakangosiyana siyana sekuru zvaibviswa asi chaindinetsa ndechekuti vanhu ava vaiti tiri kubvisa tikabva ipapa waizonzwa kuti kana tikaenda kumasowe tonzoti pamba penyu pane zvinhu zviripo saka ndebva ndashaya kuti ko zvacho zvavaiti vari kubvisa vaibvise izvo zvinhu zvichingoramba zvichingonongedzera kuti zviripo tikati vaikunyepera kuti tabvisa vasina kubvisa inini semaonero yangu kana zvinhu zvakadai vanhu vangu vasingabvise ndakada kuziva zvekare kuti pamakapuwa mushonga wacho naiwayona wamataura iyeyo kubasa kwenyu zvakakufambira here toziva kuti makambozvitaura asi kuna mwana vasina kunge vazvinzwa kumukomana nyanga asipo futi zvakakufambira here kubasa apa ndakana chakambofamba kana kuchinja zvototi ndakatozobva ndichitoita zveutotiza wandaishandira wacho achibva kubasa kwake achisvika pamba akandiona ndatorova pasi maitizei magariro acho anda ndichiita naye dzimwe dzenguva aimbondibuditsira banga dzimwe dzenguva paimbouya chikombi chevarume vachiuya chinoka gedhi saka iwo anenge ari kubasa inini pandaiona chikombi chichauya ndandisingavhure gedhi ndandisingaende kugedhi ndaitohwanda mumba saka pane zvakaitika ndezvekuti varume ava vakazouya amai vandaishandira varipo ndobva ndavati mama ava ndo varume vakambouya nechikombi imimi musipo amai vava vakakanuka akati havasiriyo vakazvirambira akati havasi asi ndiyo kombi yandakaona yaidei kombi handizivi manjoti yaidei nokuti kana kombi yakauya ini ndichivaudza kuti ndo vanhu vandakaona ivo vachiramba kuti havasiriwo handizonyatsofunga mushemu chendine chiti pamwe vanhu vangauya uzorobhe inini asi ndakahwanda asi makamatora mushonga muchiti muda kuti mudiwe nemurungu mushonga uyu ndakautora ndichiti kuti ndishandidzane zvakanaka nemurungu noti amai ava zvavaita ari mashizha emuriwo eviscosi yaya ine tumabox ndainongonoresewa tumashizha pashizha 1 iroriye ndainongonoresewa tumashizha zvoti waitonoti vari kuuya uko ndisekuru avo ndozonzi tora tumashizha itoto ari mashizha 3 ndotanga kumachekesewa kuita sekunge tumaslice kuita kunge reza ari 3 svikira wapedza yese zvichiitirwe
Ndiziva kuti amai avaizviitirei, saka ini ndabva ndaononge vari kundiitira utsinye. Ndo zvakazondipa kuti nditi bheta nditsvage, noti basa ndairida kuti ndiriitire mhuri yangu. Zvototi uyu musikana yanga ine 10 years ndo paakatozivawo dhore pachikoro, ndo kwandakatopiwa mari kuti mwana uyu aende kuchikoro. Nekukuri mabambazi njenza alwala semina kuna mene wachita kumpeza yangu mtoto. Aiwa ungopfurira mberi nekuti muite zvanzi muitwa nasekuru mugone kubata zviri mumabhegi menyu. Maziva sei kuti chinhu chiri kunetsa chiri mubhegi iri? Patasvika kumba vana sekuru vanditi hunza bhaketi remvura. Ndauya nebhaketi remvura nesauti. Ndobva tora sauti yavo ndobva isa mubhaketi remvura. Ndobva nditi hende itese uchikusha uchitenderera imba yese. Ndopinda mumba okusha mumba mese. Saka panguva yatabvisa jira rakavhara pabhegi iri, pane chinhu handiziva kuti cheda kuti chitize here kana kuti cheda kuti chiite sei, chanchabuda pamusoro pembacha riri bhegi iroro. Zvinhu zvoto iwepo sinaopeza amunjewe nantere rachita rabazi rachita tenema. Hapana kana mbondiratidza ini, nokuti tangosvika tikapinda patangokusha mvura, kana chaitiwa ipapo hapana, ndangosumudza jira rariri pamusoro, ndobva tatoona chinhu chitori pamusipaya. Ndatozombobvunzawo sekuru kuti nhe sekuru, asi chinhu ichi cheda kutomhanya here? Ni mabambazi ese achita asinginuka. Notenda sekuru. Natere uchitozipeza namaso so naramunyamata. Ndofuna chini chokabvira kudhara kuchinzwa kunowa mumba. Ichokwadi sekuru. Ndagona mene pajesi ndizivavhirise rinungwenema. Wainza chichinowa kuzasi kombedha wakuonora. Ichokwadi ichocho sekuru. Tendi mene todoka pamene paje kese mumanya menemu uchitese ndezala. Pamusoro ai sekuru. Ndanchikumbira kuti papa mundibatsirewo, inini manje ndinobatwa nekuchi. Nantre iwepo sindoreza iwepo nda kuigereda ndezi ndipawa. Nda kupa simba. Mamba kesa maso menemu. Geza moko masomba keto mubate. Takambutaura nzimanda. Zviya iwewa chichiri kuitika muupenyu hwako chazoita kuti mouye kwasekuru? Nini ndinoti ndakabata pamwiri panongobva ne6 months. Zviya wakati pamwiri pakabva pangana? 8. 8 chibva ne6 months. Zvinorwadza zvakadii kuti pamwiri panosvika 6 months pabva pabva? Zvinotorwadza nekuti unenge wakangogadzirira uchitotiwo pamwe uchabata umwana, wakatotenga zvese zvakakwana. Muchitomboita preparation? Jambana nale ene adwala hepi. Ndina. Asa ndo dzese dzatutaura nedzandezvemurumwe mwachete. Tikumbira muri simudze musimira apo kuti kamera ikugona kuona. Chakurowa. Kamera ikagara tinokurowa ichirowa. Mazanda akubata. Tora ufuta mzukuru. Severa kuti mashu. Kana usvika pachiro chimwayo. Tora ufuta mwayo. Bato chichomura. Na wawe. Tusidira mwacho. Mwayo ufutest. Right, bada chikombo chenyu pachira mai. Makachiona muchiona muchimwayo, muchibata muchinyika mumvura. Zidapawa. Kana maoko tu zvine simba. Bada chikombo chenyu zvakasimba baba. Chodoza panje. Chibata chikombo chenyu zvakasimba. Musati machibata muchimwayo, muchibata. Zvine simba kana pakuchibata chibata zvine simba chazvo. Rina maina weki. Chite mabambazi adwala. Plus pachiri mupaziya batai. Patangata chiona kato chachi chitonge chiruda kubuda panzi. Chaita ngaidotiza. Chaitonge chiruda kutiza. Apa muchadzokera. Ndiwe kasiti asida kunuma. Muchadzokera manje kunochitora pano kana pakaipa. Achipeza. Machiona? Sekuru. Andichikwanisa. Nantre ya mtu bata chikombo chako.
Tapedzi pasimba na sekuru. Mwa uisa mvura. Zombo na maendelea na kadi. Iyo kuchakabata rokole munhu yo mushonga wakapiwa ndo kuchakabata bata. Kadri yopo. Mvura mbagedu. Mwa mvura. Ndo mwa mvura ndo sobate. Bata chikombo chenyama yaka. Oya ngunga. Mushagari. Seninda ine. Bata ne moko tu. Itaje kujambira. Yasavura Kata mzigo wangu. Jambira. Jinya yaka wani ti muchinyika mvura. Mwisho wewe Iyo ndio. singo mwa mvura. Jamani nala. Komana. Simuko wesirofu. Chibate Ena basi. gasira na mai wako. Tunaweza bumwe no. Sauf. Sapezi. Mbeni undena. Sumuze. Ala kimba sense. Ndoza. Ai. Todoza kumena ko ikawidi ndumpu. Chinyika furumbura uchibvisa. Right, sunze. Chibate kumashiro. Kusati kuno. Kume ya. Ndakona ruoko ero remwana ero unyatsobuda garako basimzo. Yo ofu. Ufuga. Wanalonzamba Erenga zvikumo bifi. zvingano zviri papo. Pane zvigumwe 5. Ni mabamba Yone ile kuna zvikumo jeni. zvingano. Ndine 5. So kenda Ona gunga. ruoko remwana rwakarombeswa. Ndariona sekuru. Semina unajitati umene panelefa hakimu. Uda kudzoka mushonga wako kana ruda tu peace. Sekuru ngazvipiswe. Hazvisiri izvo zvandaida kuti zviitika, hazvisiri izvo Amweni ndio mzanzi kuna meneo. Tunamale nasi. Iwewe Duara. munhu akakupa mushonga wayo ari kupi izvezvi. akafa. Ndikukoneka mandi kumene Ukazviziva sei kuti kufika. akafa? Tinogara naye kumaraini kumwe chete, taigara naye kumaraini kumwe chete, ndokune mhuri yake. Asita ni mapambazo afike kuma. Munhu akakupa mushonga wayo anga ari murudzi Muchawa. muchawa. Tuna na mazimba. Saka vana Mendo nyama kumesa. unovaziva. Hongo ndinovaziva. Unuka mumene pajo kambe tuchiti tio wadakata zveti. Saka vana vacho ivo vana vacho vanoziva kuti baba vavo vanga vakabata mushonga wakuda 20,000 US. Unokwanisa unovapa. Sekuru apa handikwanisi. Uyawike bata skolo. Kuona vanhu vairomba kwandunge, ndunge waimuziva. Ndaingonzwa nezvake. Mene paje Vanhu vairomba kwandunge vainzi kana makuda kudzosera mushonga, mushonga uchadzoka nemari yakati. Notenda sekuru. Vadeka vadawika skobiri wakabesa. Uyu munhu Nani nyamamwa. akamurombesa handitika aiti iye kana wakuda kudzosera mushonga yake anoda mari inosvika kana kuma 20,000 kana kuti mombe 100. Unokwanisa here kudziwana mombe dzonomupa? Sekuru handikwanisi. Dakarwara popo wachilongo. Wachilondo wanarita. Chakariti. Saka vanhu vasingakwanisi iwo kwakaromba mushonga wachazviita sei? Pamusoro esekuru rege ndimbotaura zvishoma ipapo. Inini pandakanonotsvaga mushonga handina kuziva kuti ndo zvaachandiitira. Ndaiti pamwe sokutsvaga kwandakaita vachandipawo zvandakati ndikati Zanzi ndimeno kana chita. Saka ini ndindatanga kunanga uro here kwese kwawaenda. kwete sekuru. Zvaigara zvichitaurwa asi ndakatsira vantu vanga vasingakwanisi kundibatsira. Rubina. Alright, izvozvo vana vacheche vafa umwana wako vawaja iwewe vangani? Vanosvika 8. Mukomana wake hwana akashaya wokutanga. Wana na mapambazo kuna meno. Chikumbira ruregerero mwanangu chindiregerera newe vana vako vandakacha. Mainyasha undiregererewo pavana vako vandakaja. Na Joseph ndikukumbira uregerero mwanangu pamwana wako wandakaja. Wararenge mulagi wachite mapambazo. Tazvinza. Mbaire nuseni. Muda kwawaregera yamenyana namusukuda. Toda kuwaregera. Namai vanoregererwa kozi mubereki. Asi danga ari mutorwa. Esako natre ukambare. Isa chinhu chakumumvura muchinyika mvura uchibate momo uchiise mvura uchisiyemo. Uchibata ora usire mchenjeka kosho. Mbumbu. Mushonga. Nokura mushonga uri pachipepa cheredhiyo. Tini manga.
chise mshonga kari pamene paje akambe zafuna ukamba chitopo njito za mfiti Iyo kuroya chiri kudani paponi Sekuru andide kuroya. kalali zinesa kalali zinesa pamene so tengo za kupasa imwepo tazvinza anyoko na 3 azvidi toba ni mzedi etai kuna amene walibefe Yo mzukuru kuroya kwakanaka kwakaipa Kwakaipa sekuru. gasto chibisa yetu tu unachilipa kuliwe sina bana madeza kanaka nditika ndichataura achurudoze sina manyoma achurudoze nyoma Notenda. panchapinda mdali ndotola nemisa ndichataura nemukuni nzisisa Notenda sekuru. utakweva kanaka so zukuru kalani kwena gara yenyu nire yenyu nogara kunzo kutienda chini sawa zitonga kanaka ande chito Mabhega yatoyasiya. haya acha kumechapita usindizi uchitiwe Sabu wakwanza. Vanonzi Alexander Makukuru. kwa mambo wako Mambo hakuna zvawo. sori ni mapambaizi Unogara wapi? za Kwa Matola farm nini makuema iri mupi kuJumbo. ujumbo mai Asi pandakabva ujumbo kunoku mazowe mazowe. Asi pandakabva kuno ndakaenda ndikanonovazivisa ndakazivisa adzimai vavo ndobva ndati mondi vama vaElexander Makukula vachairman kwa mama wasabhuku makanomuzivisa kuti chii ndakanonovatsanangurira kuti ai nini ndakafambawo soso mama ndakaitawo soso pane zvandakabata ndine mushonga wandakatsvaga ndiri kubasa kuti ndiyanane nemurungu wangu vakanditi mwanangu batsiriwa zveshuwa ndikati mapungu ese ataita kumba yayaye hapana kana chaimbobuda saka dambudziko echechi unachitira mtu wati ndikati vanobatsira vachiuya chindibatsira hapana chakabuda vakanditi muzukuru mwanangu kana wawana munhu anokubatsira gona kutaura chokwadi chako ndikati amai chokwadi ndo chandiri kutotaura noti hazvisirizvo zvandaitarisira kuti ndo zvichaitika paupenyu hwangu atengo yafika waita hapo fungo nemaprofita chokwadi sekuru nevamwe vatainamata navo tiri pamasowe vaedza kuchemerawo nhamo iyoyi but hapana akazvikwanisa lini mapambaizi zenza zvakanaka maprofita mazhinji mazuva ano vakuromba kuti vasimbisiwe paching'anga zvinzo tatenda sekuru navy maprofita Vamene vakhala pasi. ndo vazhinji tinotenda sekuru namene wachita neakhala pasi achakwanisa kupedza matambudziko arimamuriwa zvinza muzukuru notenda sekuru natapro iwepo lero nkunyepa nofi nhasi ndakubereka patsva ndichakugera bvudzi ndokutema kuti usiye kuroya zvinza notenda sekuru chawalinchi zvakanaka muzukuru wangu sunungukaenda ako unogara kudhaningu kuti ndaitozvinamatirawo sekuru kuti dai mwari vanditungamirira vandipo munyaradza vandipo kuita musodzi mukati mematama egeme mukati mematama yangu noti hazvisi zvandaida iwe wakaromba urombwa hapana paikunza so far ndakuchenesa nini kuti ukwanise kuenda kuchechi unonamata nemazvo unzisa tatenda sekuru chechi andati uende ndoda tuende chechi inonzi FM kana kuti Roma notenda sekuru ndakuta idzi chechi dzemwe yasiyana nadzo kundinza tinotenda sekuru chawazikuranga ndatoende kuchechi Roma asingana mawe FM notenda sekuru zvakanaka muzukuru wangu uye nezuva rakanaka ndichazokushetsa notenda sekuru zvakanaka siye papo tapedza mukati pande mberi wachitako chani murapashi zvinotikutyisa zvikatikukatyikamadza maruo naruoko rwemunhu 5 zvigunwe rwemwana akaurayiwa ari kunzi anga ari mwana wemuchawa unove mushonga wakapanduka kana kuti zvakapuhwa amai ava vasingazive nekudaro uroyi zvimwe dzenguva hausi hwekuti ndehwedzinza kana hwekuyamwira humwe hwacho unoenda uchinotsvaga kuti dai nini zvinhu zvangu zvanga zvaita dai bhizinesi rangu raita wotora mishonga dai ndanga ndakuridzirwa pabasa wotora mishonga dai ndanga ndadiwa nemurungu sezvakaita amai vayo wotora mishonga zvopedzisira zvapanduka saizvozvo wozoona iwo mumba mavo kugara wane chinhu chiruoko chemwana chine zvigunwe
5 chiri kunzi chaitogara chitombonhuhwa chichichinjanisa mweya yekunhuhwa mumusi chombonhuhwa kunge gora mumusi chonhuhwa kunge nguruve yakaora mumusi zvichingodaro zvese izvi tinozviunza kwamuri kuti muve nechidzidzo mukati muupenyu kuti shanda nesimba rako kwete kunotsvaga zvinhu zvekuita top up izvo ndozvopedzisira zvakuita kuti imba yemwana kana kuti dzimba dzevana dzisamire nekuda kwemishonga yatinenge tatora mazvionera muri yeZimbabwe kuti aiwa ndozvinoitwa panapa sekuru Bunza Mukombe vanoti ivo vanopinda mukati mezvimwe zvatisingaone zvinenge zvichiitika muupenyu hwedu zvinotirwadza zvikuru sei kutirwadza asi chatinozotenda Mwari ndechekuti amai vanga vasingazoni ndo zvavakaitiswa saka kwese kwaunenge uchingoitiswa uchienda uchinopuhwa mishonga zvimwe zvacho zviri nani kugara warega nokuti zvinounza matambudziko. Zita nozovesa tapfumanei nhamba yasekuru ndiyo iri pascreen. Kana muine matambudziko amusangana naye eurombwa, evaroi, ekubirwa, sekuru Bunza Mukombe varipo vanodzipedza nyaya idzodzo. Mazvita zita nozovesa tapfumanei ngatirambei tichisaina apo pa Facebook page, toita follow, toita like, toita subscribe, notification button. Kana une zvese zvawaita ukasiya usina kuita notification button unorasikirwa nemakuhwa atiri kuburitsa pano paSly Media TV. Asi klika notification button zvoreva kuti chese chatangoisa bedzi pa YouTube chinobva chati nkete pafoni pako wobva wonzwa kunzi makuhwa atanga title yacho inenge iripo wobva wadzoka wobva wasikuona iva wekutanga kuona mavideos nemastories atinokupai pano paSly Media TV. Kana mune nhau dzinenge dzichiitika kunharaunda dzamugere nhamba ndiyo zvekare yatakupai pascreen 0773761800 tiudzei kuti chii chiri kuitika kunharaunda yamugere. Ndakamirira Kundai Chitate ini ndonzi Sylvester Tafumanei simbi yebasa chisarai.